pachipamwe pachipamwe vadiwa vateereri ndinokuchingamidzai zvekare mune imwe episode yemasecrets nemaconfessiens zvisinei regai ndipinde munyaya dzedu dzandauya nadzo in this episode hai antimamo please post for me chitupa changu ndokumbira kuti muvige ndichitotaura kudai nditori pamwe panhu pakawanda zvekutoti handitombofanirwi kuti ndinge ndichionekwa zvamu chose zvakaitika ndezvekudai tete ini ndiri musikana ane makore6 sekuberekwa ndinoshandawo mushopu infact ndanga ndichishanda mushopu but ndakatozorega basa madaisi adarika ayo zvakaitika ndezvekudai tete ndinoshandira vamwe baba nevamwe amai amai vacho vanotoshanda muhurumende baba vacho wa ize dila vanongoita zvakasiyana siyana kutenga nekutengesa goridhe uyezve nekungohasela hasela kana wakavatarisa itori mbinga chaiyo yekuti inotoverengwa panonzi mbinga simukaiva tosimuka and is agentleman is vey smart baba i vavo saka mukadzi uyu nemurume uyu vakavhura shopu yavo samware kushopu uku kwanga kuchigara inini ndini ndanga ndichishandakokushopu ikoko saka ndanga ndichishanda ndichiita zviya zvekuti ndinoshanda ndichichaisa then ndobva ndaenda kumba ndanga ndichigara pamwe pamba pekuti ndandichigara nemumwe musikana uyo anova ndiyewandanga ndichisheya naye anga achishanda mubhawa rababa i vavo zvadaro tete ndakazoti musi wefraiday ari manheru ndakachaisa ndokubva ndavhara shopo yangu zvakanakanaka ndokubuda ndokuenda kumba ndakati ndichisvika kumba around kuma8 murume wamai ava akabva andifonera anova bhosi vangu ndokubva anditi mangwana hausi kuenda kubasa don't go to work tomorro ndichazokuudza so kuti uende kubasa kana zvavabhoe ndakabva ndatitsfine nenewo ndakabva ndatofara kuti ainge ndatopiwawo of zvisinei ndakamuka saturday yacho ndakatorara zvangu ndakarelaxa madhamu vakazondifonera nokubva vanditi kouripi ndikati ndiri kokumba zvekanzi iko a pane macustomers vari kundifonera vari kutaura kuti vasvika kushopu but kushopu hakuna munhu kwakavharwa kowai kwa usina kuenda kubasa ndakabva ndati a murume wenyu akandifonera nezuro akati ndisaenda kubasa vachazondiudza kuti ndinge ndichivhura rini saka madhamu vakabva vanditi don't listen to him iwewe muka ipapo ugeze utore makiis handi makiis unawo ndakabva ndati hongu svikanzi unovhura shopu utengesere vanhu because i dont see reason why yekuti ungaswara wakarara instead yekuti uinde unoshanda tinge tichiita mari zvisinei ndakangoteererawo zvandainge ndaudzwa naamai vaya ndini uyu ndokubva ndagesa ndokubva ndaenda hangu kushopu ndakatowana macustomers akatomira pane zvinhu zvavainge vachitoda ndakasvika semunhu inge akamirirwa nemacustomers handina kumbotanga ndaita zvekucliana ndakatanga first of ondaseva macustomers pandakazoona kuti macustomers ainge aenda ava kuinda achiita mashoma ndipo pandakabva ndatanga kuita zvekucliana cliana mushopo ndakatotanga nekutotsvaira ndokubva ndatomopa ndokubva ndatanga kucliana mashelves icho dasta daste mashelves ndokubva ndatanga hangu kunocliana mafirije saka pane rimwe zechest si freezer ranga riri mushopu imomo rinogara maice cream nezvimwe zvakasiyana siyana zvinotengesewa ipapo tete ndakanoti ndichinovhura zechest si freezer riya ndakaona kuti mainge muine lunch box yanga irimo but inini ndainge ndisina kunge ndasiya muine lunch box imomo zelunch si box racho ranga rri type iya maf liters ayae icecrem aya saka ndakabva ndangoita curiosity yekuda kuvhura kuti ndione kuti munei imo mulunchbox imomo ndakabva ndaiti ndichinosumudza kudai tete ndichinovhura firige ndichivhura lunchbox iya ndine uyu dhumadhuma nezvimwe zvinhu zvandisina kunzwisisa kuti zvanga zviri zvinhu rudziyi ndakaona muine zvinhu zvemukati zvanga zviri mukusanganisira mwoyo chaiwo bat handina kuziva kuti mwoyo uyu wanga uri wemhuka rudziyi saka inini ndakazongoramba ndichipenengura ndichida kuona kuti zvimwe zvinyi zvainge zvirimo ndipo pandakatozosangana nemamwe emapatsi andisingazomensheni aitoratidza kutoti zvinhu zvitori umu atori mapatsi emunhu chaiwo because kana zvigunwe chaizvo ndakatozviona zvirimo maziso aya ainge arimo rurimi rwainge rwurimo pandakangoona zvigunwe zvemunhu ndipo pandakabva ndaziva kuti no zvinhu izvi zvandiri kuona ume atori mapatsi emunhu kaaya tete ndakavhunduka zvisingaiti but chakandinetsa ndechekuti pasina 5 minutes bose vangu vainge vatosvika apa kwavanogara kwacho kwavanoshandira vachiitira madhire avo idz about 10 kiomits kubva pane shopo but in 5 minutes vanga vatolenda vakati vachipinda padhoso vakapinda looking like a monster vachita kupopota vakati ndakuudza kuti nhasi usauya kubasa ndanga ndichiziva zvandanga ndichiita yuar her wakavhura shopo uri kuitei ndakabva ndavaudza kuti mudzimai wenyu ndiye nditi ndiuye kuno ati ndivhure shopu mukati ndingabva ndada basa zvekutodaro here zvekuti kana ndikanzigara kumbaindinoita nharo ndobva ndauya kubasa akabva vatanga ba, kundikwesena kwesena vachindibvunza mibvunzo yakawanda yakasiyana siyana kunditi wauya nguva i wambovhura mufiriji here chinyi chaitika inini ndakabva ndangovati handina kumbovhura mufiriji ndichangosvika izvezvi ndichiri kutoseva macustomers aya saka ndandisati ndatombowana nguva yekuti ndicrianefiriji angotsvaira tsvaira nemutsvairo ndokubva ndangomopa flo kuitira kuti vanhu vawane mapindiro so mushure maizvozvo tete baba vaya vakabva vati ndichipedza kuseva macustomers vakabva vangoverenga mari inokwana iyo kuita40 us dollars nokubva vanditi o oh, mari iyi ndiri kuda kuti unge uchinyangarika basa rako ratopera mari iyoyo yandakupa you can go and start something somewere else ndakabva ndavabvunza kuti mudzimai wenyu anovis ziva here izvi zvamaita zvakai kwete hazvizivi usamuudza mari iyi handiri kukupa ndiri kukupa kuti uinde kumba kwenyu unotanga something else then woona zvaungaita neupenyu hwako ubve pano inini tete handina kunge ndaziva kuti baba ava zvavainge vachiita izvi kwainge kuri kutondidzinga kuitira kuti infomation yandainge ndaona iyi ndisafa ndakatomboiudza umwe munhu zvauchose saka ininiwo ndichitarisa mari yavainge vandipa ndakaona iri mari yanga yakawanda zvekuti ican start off abusiness so ndakabva ndatakura tunonzi twangu twese ndokubva ndachibuda ndokubva ndaenda hangu uko kwandainge nda ndakafanira kuti ndinge ndichienda kunogara mudzimai wavo akazongoti akunditsvaga akandifonera ndikatomudza kuti a inini basara, basa rapera ndadzingwa basa nemurume wenyu awana ndiri kubasa nhasi sezvo ainge akati ndisaenda kubasa saka atondiudza kuti basa ratopera kureva kuti hameno muchitotaurirana ikoko then musondiudza kuti masarudza chii apa mai ava vainge vachindifarira because vaiti ndiri munhu ari honest uyezve ndinoshanda mune zvakanaka end for surewo ndainge ndichishandidza ananavo mune zvakanaka ndanga ndisina dambudziko ndakazotindadaro tete pakuzonorara paya afte t wks ndakatanga kurota hope ndichiona umwe mudzimai ainge achiuya kwandiri akabata exactly chilanji chewit chine nyama mbishi ine zvemukati kunge zvinozviya zvandakaona mufiriji mukadziuya aiti iwehwe ndiwe wakandiona saka iwehwe ndiwe unokwanisa kundibatsira izvozvi ndiri ango mekuti hama dzangu hadzisi kukwanisa kuziva kwandiri kana kuti dzinge dzichisvika pane mutumbi wangu but iwewe zvawakaona imwe yemitumbi yangu kureva kuti unokwanisa kuti unge uchindibatsira kuti munhu uyu akandiuraya akwanise kuti ange achinobuda pachena saka inini ndakangoti ihope but hope idzi dzakaramba dzichidzoka time and again kuti masikati pese pandinorara hope idzi dzairamba dzichidzoka kubva ipapo ndakabva ndatanga kuita chirwere che kutorara chaiko kutongoti pega pega pandagara ndava kutokotsira nyangwe ndikatopinda mutoireti chaimo ndava kutokotsira apa pakukotsira kwandinenge ndaita ndinenge ndichingorota hope dzemukadzi uya zvinhu zvakatanga kundishamisa nekundikatyamadza kuti chiitiko ichi chainge chiri chiitiko rudzii chainge chichi iitika mukati meupenyu hwangu apa kuti ndifonere baba vaya ndivaudze tome didnt make sense but ndakazosvika so pakuzovafonera ndokubva ndavaudza kuti naimi pane lunch box yandakavhura yainge iri mufiriji ndikaona zvinhu zvandakaona imomo but chiri kundinetsa ndechekuti every day kugara kwandiri kuita kuno ndiri kutambudzika nenhau yezvinhu izvozvo pane mukadzi wandiri kurota akadai akadai ari kuuya akabata lunch box yakaita seanda kaona mufirijimenyu achitaura iye kuti izvoni ndibatsirowo saka baba ava vakangoti nyaya iyoyo handimbodi kana kunzwa uchiiudza munhu kana kuitaura dzingori hope kana kuri kuti unorara usina ufuga wedzera magumbezi kana uchirara wakafuga tapudza magumbezi ako akawandisa vaka vakabva vanyarara havana zvavakabva vataura vachienda kumberi saka inini tete zvino zviri kundinetsa nekunditambudza mukati mekugara nekurarama kwangu kuti chirudzii chigarudzii chakaita sechichi uyezve chirevo chenyaya iyi zvinomborevei zviri kuitika izvi tete inini ndatova desperate and norware handichatozivi kuti ndoita sei apawo pandakagara ndakatogara zvekutovanda chaiko kuti baba vaya vasambofa vakandiwana because ndiri kufungidzira kuti kana vakazondiwana pamwe vanogona kuzondifungira mweya wakaipa usati uchiriiwo please ndokumbirawo mundibatsirewo kana pane vanofungawo kum ndidarika ndandichikumbirwa kuti mundione sewo kuti nyaya iyi ndoita sei nayo unge ingange ichireva kuti kudini vadiwa vatereri ndiyo yanga iri confession yahaidi zvisinei tel us what you think in the comment section zvakaoma mm, pakaipa pakaipa mufunge zvisinei let us moveo ouextfesso hai tete please post for me ichitupa changu nyangwe mukasaviga tete inini ndine nyaya yangu yandauyawo nayo pano ndiri kudawo kuti vedare vandiudzewo kuti ndingabatsirika sei nedambudziko rangu iri zvakaitika kwandiri ni tete ndezvekudai ndine mudzimai ane makore 33 ekuberekwa ndanga ndakaroorwa ndine vana vanokwana ivo kuita vatatu umwe wacho wechi3 ndiye wandakazoita musi wakashayika murume wangu zvakaitika ndezvekudai tete murume wangu akarwara but mukufamba hatina kunge taziva kuti murume wangu ainge achidzimbikana neiexactly takafamba muzvipatara zvakasiyana siyana vanachiremba madoctars akasiyanasiyana tichitsvaga rubatsiro but hatina ansar yatakabuda nayo yekuti murume wangu ainge achinzwei zvadaro takazongosvika papoint yekufambawo kuchibhoi nekuchivanhu hakuna chakabuda vaingopiwawo mushonga vachitsenga vachipiwawo minamato vachigeza kusvikira tazongochiradzika munhu mumba manje angozvizororera tangomirira musi wekuti kana achipora achapora kana achifa achafa ndakatambudzika nemurume wangu for avery ong time mushure mekunge asati ashayika then murume wangu mushure mekunge aakurwarisisa zviya zvekuti vanhu vanga va kuona kuti munhu uyu ava kutoenda kunopera hanzvadzi dzake vanasisi vake uyezve pamwe chete nana tete nevabereki vake vakandidedza vandidedza ndakaenda mumba mavainge vari ndokubva vatimuroora chimiro chava pana budhi chakuda kuti unge uchivaka bonde sinsi nguva yainge yareba tagarisa tisingavaki bonde ecause murume anga atova kuda negore rose achingorwara akarara panhovosingaite bonde sakahama dzake zakandidezazikatimurume wakoa kuti unge uchimupa bonde sametimes bonde rinoboosta murume kuti nyangwe anga ava kurwara zvinengei anogona kutomuka kutoita munhu kwai saka ta, oh, zose, mumba, tete inini handina kukwanisa kuti ndinge ndichiramba ndakabva ndangoti aho kana zvakadaro hapana kuipa hama dzose dzakabva dzateremuka ndokubuda mumba ndokuenda panze ndakasara tete ndokubva ndakumura hemba pamurume ainge akasvambarara achingogomera asingagoni kana kutaura kana kusimudza ruoko na dakatozvibvunzawo kuti vanhu vari kuti ndinge ndichirara nemunhu akadai vari kuda kuti ndirare naye sei vakabva vabuda vese ndokubva ndasara ndokukumura hembi ndokubva ndatanga kubata bata murume uya ndichimupuruzira ndakatambudzika fo about 5 minutes kuti sikarudzi yake inge ichimira ndakazoti after 5 minutes ndakabva ndanzwa sikarudzi yake yaakutanga kugwina gwina yaakumira yakatomira chaizvo zvakasimba zvakatogwinya kutoita asika rudzi. Ye monu hatori nomal chaiye zvadaro tete ndakabva ndakaramata pamusoro pake ndokubva ndatanga kumukoirira zviri gentle ndichiitira kuti ndisamudzimbira akazongoti pava paya ndokubva angondibata muchiuno ndokubva atotanga kutotambirira iye achitoratidza kuti angava kukopareta pane zvatanga taakuita takati tapedza ipapo akabva atondipidigura ndokubva anditi iwewe chienda pasi ini ndiuye pausoro ndaitomudzikisira ndichitofungidzira kuti a murwere iyeyu kambe angaitei but pataimu iyoyo akagwinya tete zvandisati ndakamboona kana kumboita chinoratidza kuti anga ari panhovo kana kumbozviratidza kuti murwere akagwinya tete zvekuti takaita bonde for amoss vanhu vakamira panze tichiita bonde zvekuti kana neni ndakanakirwa zvaanga asati akambondita mukati meupenyu hwake inini ndini ndakatanga kurasa mbeu ecause ndakarasa mbeu yangu kakawanda wanda, wanda iye asati then nipo paakabva azonditi iwewe chiuya pamusoro inini ndinge ndichiuya pazasi ndakabva ndaita saizvozvo tinuts akabva ati iwewe chidzo kafuti pazasi ini ndiuye pamusoro ndakabva ndamuisa pamusoro ndokubva ndatanga kutambirira zvekare murume wangu akangotanga kudzova achiti ndakuda kurasa mbeu zvaakuuya ndobva ndamutirasa hako ndakawedzera kuvhura makumbo kuti ange achinyatsokunakirwa taime yakangononakirwa achiti tsachirasa mbeu ndiko kutogwina ndiyo sarai ndiyo z ndokutofa ndakatozoita wekubvisa pamusoro pangu ndaku nzwa kuti weit yaanga ava nayo haichaiti ava kunyanya kurema stereki because ndaifunga sokuti a ah, maybe munhu angoti hake since arasa mbeu akadhicida kurelaxa ari pamusoro pangu pandakatozowa kuti hana yake yanga isinga charovi uyezve anga asingachatofemi ndopandakamubvisa ndichitonodeedza vanhu kuti auyai ah, muone zviri kuno apa ndainge ndisina kana kutombogeza mbeu dziya dzaainge andisa apa mapirisi ndanga ndisingachamwi efamili laisinci ndiri munhu anga agara taime yakareba ndisiri kuita bonde ndichiziva kuti murume wangu ari kurwara then kubva ipapo tete vanhu vayandipopavakabva vapeta hanzvadzi yavo ndokuigezesa ndokubva vaipfekedza ndokubva taviga munhu apa ndakazoti mwedzi uchipera handina kuzoona piriyodhi yangu piriyodhi yangu yakabva yatongonyangarika kuzoenda kuchipatara wanike ndanga ndatova nenhumbu bati akazongoti achivigwa murume wangu akabva ngokontinua kuramba achiuya achizoita neni bonde nguva dzekurara dzichikwana munhu ndinotomuona achitovhura do opinda otouya oita bonde neni ndiro dambudziko randiri kusangana naro handizivi kuti hama dzake dzichiita izvi dzakazviita nechinangwa here kana kuti vakazviitirei tete ndiyo yanga iri confeshon yangu please let me no kana muchinge maposte i will follow in the comment section vadiwa vateereri ndo yanga iri confeshon yahaidi if you have anything to say or if you have any idea nezvenyaya yakaita seiyi please feel free to write in the comment section and tell us what you think ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera dont forget to comment like and subscribe